story changa. Inzwa imi. Kutora kwa maita hapa wanafanya kutanga kutora ndio kama sasa ndio kila dada. Okay, asili. Mwana ume. Inini nawewo ndine chichemo changu choda kubatsirwa panyaya yemudzimai wangu. Maringe nekugara ndaita naye. Iko zvinatsuba. Ndakaparadzana naye patone nguva yakutokwana kana 4 years. Ndakaparadzana naye pane nguva dzakutokwana kana 4 years. Mudzimai wangu. Ndanetsana naye pamusha. Baba vakatuma muzukuru mwana wehanzvadzi kutakura mudziyo nemukadzi vakaenda naye pamusha. Mushure mekunge tanetsana ini ndakadhura sekuti ari kupotera. Ndakana vamutora kudaro zvino ndatoona patoo nedzimba nemusha vakutogara ipapo ndichigara ndega pamba pangu. Ndonyaya ndachida kungodzidzisa ndibatsirwe pamamiri yakaita. Yacheka manje. Uri kutsanangura yokuti mukadzi uyu wanenge usagara naye. Usagara naye asi pano zvino ari kumba kwababa. Ndoko atovakirwa musha. Atogara nababa. Semuroora wawo. Asiyo kaparadzana nemukadzi wako. Ndozvautsanangura nditi. Saka pano kuti pano baba ujekere kuti sei baba arogara nemukadzi wangu nemukadzi wangu asiri kumba kwangu. Ndipo unojekerwa napa naye. Right. Yakatichida kuti uduze zvakazara. Wazwa uri kuita kunge taure tindike. Ukunzwa zvatokutaura. Dudza zvakare dzokerera. Kuti mukadzi uyu ndakarambana naye handika asi baba sero kugara mukadzi wandakarambana naye. Kana kuti ayo mukadzi uri kuwirirana naye. Chichipiti. Mudzimai uyu ndakanetsana naye pamba. Ndanetsana naye pamba. Vakauya pamba tichinetsana. Vakasvika tichinetsana vakati magariro akuita naye haite. Iwewe urongedza musiya rega gare. Musiya rega pamba pake pavo. Inini pakutora kwakati ndakamufunga kuti kupotera sevanhu tanetsana pamba achazodzoka kana azorora. Zvinokuenda kwakati naye vakabva vanogara naye pamba paye ndokugara. Ndakapota ndichienda ndichiti baba ndoda mudzimai wangu. Handina kukwanisa kumuwana. Ndakanda ndizondazora mwa ndikabuda ndikaenda mutaundi. Ndikazodzoka ndikaona patoo nemusha. Ndichiti pamwe kuzorora kwekwe pane chagadziswa pane chagadziswa. Ndio mamiri azvakaita. Ava ni baba wako chaiva? Vakubereka iwe? Ndivo chaiva? Ndivo vari kugara nemudzimai wakufamba pawaka? Alright, ndopakaenda kumuti baba imimi ndisati ndakubvunza izvo ndandoda kubvunza. Imimi mune mudzimai? Wadzimai venyu vari muno? Manzwa here zvataurwa nemwana wenyu tisati tanyanya kudzikadzika? Mirai zvishoma. Tisati takubvunzai zvakanyanya imbotangai mapindura mazwi ataurwa nemwana wenyu imbopindura itinza pamusoro yahaataura kuti takatora kuroora naiye kuti auye nauye aidika nekuti uyu paaibva kudoro always aibva kudoro kudoro vaita kunoisa ndoiza mai wake tichimuka usiku kuenda namai kunodzimwa nyaya yake ndoka ndakazoti uyu anozoita kuti aurai mwana mudzi chibva iwaya kugare padhuze panonga chiti kana mukarinetsana ndobva ndazvizwa ndobva vauya amai ava vakavaka ipapo uyu aripo achivaka nepakazobuda akaenda kuharare achisara nomadzimai acho semuroora ane vana vake 4 kuti hangaende kupi vana ndingagara panona murume chachauya saka paakaenda kuharare akadzoka akasvika kumba kwavo futi akagara vese achienda akagara vese asungwa uyu anditema musoro munezesvo akaenda kukota iye ndobva aenda kuizere padharoni aenda padharoni apa ndikazotera ndikamutengera zvinhuuba ikokwe paakabuda ndikazopa mari yekuuya kumba samani chiuya kumba kana wapedza uya kumba kana hausamana soko kuya
Chwando bhazo yakumba. To bhazo rafuma mama. Mudzimai wake. Ameno pakapakazo kuti wakataura chimwe nyaya yekumunda. Uyo bharama mbamo. Kadaka nakadaro handi. Ndo bawe akati kuiwa wemuko mudzimai. Kaza aina ndikambora nezimba zokukonera. Oh. Awa mai akati ko matara sei basi. Namuti katende kumunda. Simuna akuramba kino. Kumunda komko kwake komko ha komudzimai haende. Pango haende. Aramba. Oh. Jonya Naka jangan ke. Dia iwana dina situ. Jadi ngomong lagi. Saya kata gue sih kudu suka rumah gua Gara mbokwa mudika. Anandi kama kali mdzimai. Ne. Ini ndakachida kunzwisisa pamberi penyu. Imi kumashuro uku, iwa nakwambia siku na siku. Imi baba muri kunoko. Muridzi womudzimai. Muno nguva yakadini kana kuti makore akadini musingagari nomudzimai wenyu? Achigara kumba kwababa. 4 years. Patone 4 years. Vavaka pavaruka. Na nemudzimai ndichigara ndega. Ndichibuda ndichidzoka chigara namutana. Ukuzwa here shona yandiri kubvunza. Kutaura kugara vese nyangwe nekunzi vachigara kwababa. Dzimwe nguva unogona kuenda kunozorara kuti iko kuyavo. Tikutaura pakugara kokuti somurume nomudzimai. Ndikapindura ndichiti ndine 4 years ndaparadzana naye mudzimai wangu. Hamuna kugara naye mese zvachose? Aiwa. Iye ari pamba pababa? Ari pamba pababa. Ko ana atezvara nana tete kumadzimai enyu ukambosvika naye nhau iyoyo? Vakati ndakasvika kwatizva vakanditi ina ndina chandokwanisa kuita. Dai mwana wangu ari pana ndaikwanisa kutaura nemwana wangu ndoyananisa iwe nemwana wangu kudzokera kumusha kwenyu. Zvinoenda ndikakwanisa kupinda mumusha menyu ndodza ndotonda kutoita sekuti kutonga mumusha menyu ndirini. Enda ikoko ndiko anogadzirirwa kana kuti uyani mwana wangu kuno ndogadzirise mwana wangu ndomaramba kuenda. Right. Pastor, vaningi vaveningi vakadzenya kuti ngavave kuno kuto veduzo vegara. Vape chai vatire chai gara kuti kumurori vesiri. Right. Ini mani makore mangani mugara nomurori. Akarunga 4 years Mama Ipapa munogara zvakanaka. Imimi amai garai padhuze nevarume venyu. Amai mugara uku kunze. Moenda padhuze nepadhuze kuitira kuti makamera nyakushanda zvakanaka. Ipapo. Okay. Matima ni 4 years haje zvindoza. Mwana wenyu asingasviki nomukadzi wake? Aiwa achisvika. Kubuda kwakakwenda. Yada achisvika iri Yes. aisvika. Iwe uri kusvika iri mudzimai wako pa4 zvikora wako. Pamba pana baba ndo pandosvika zvavakaita. Ndati muri kusvika iri nomukadzi wako pa4 zvikora. Kusvika pana baba ndo pandosvika. Panosvika kuno mukadzi wako wasvika. Right amai. Imi ari nayo. Imi mukatora muroora wenyu uchigara panapa after anisa nomwana wenyu. Ari makore mangana asiri pamwe chete murume nemwana wenyu? Zvemakore ari kutaurwa kuti 4 years asi makore ekutoti akasingasvike. Anenge achitogara kumba kwomukadzi wake. Nyamukuziva mangani? Aiwa nditombozive zvekuerenga makore asi kungoziva kuti aitogara kumba kwomukadzi wake. Asi upenyu hwavo ndohwekugara vachinetsana. Vakanetsana mukadzi womboenda omuteera omudzosa. Vakanetsana mukadzi womboenda omuteera. Kusvikira akamboenda aine vana 3. Akanoita 2 years uyu ari kwaHarare. Vabereki vake vakati hatifanirwe kumbomupa kana foni nhamba dzekwaari nokuti ari kutinetsa. Alright. Atinga iri ndinokanirwa iri. Imi kugara kwamukuita apa muri kugara sei? Mani makore mangani mugara uyezve akaudzosa kugara pamaviri yake? Pamusoro ichangamiri. Makore avari kutaura kuti 4 years kunyeperwa. Vachibva kujeri ndaitogara navo.
ndobva takuonana nyaya yekumunda ndobva vabuda vanotanga kurara kumba kwana amai ndozvavakaita ndati kugara kwamundiita paumba apa makagara kuda kwababa here kwete ndimurume akandidzosa ndakaenda kumba kwedini ndakanoita 3 years ndiri kumba 2 years ndiri kubasa vechi3 ndopavanditeera vakati maita diwa ndiregerere wodzoka tichengete mhuri ndobva ndadzoka vakandipa nhumbu tichitori kuharare ndobva ndabva kuharare ndichiuya kuno kumba ndakatozvitakura ndadzoka ndakazvitakura ndobva tatanga kugara kumba kuye takabuda kunana baba tichigara kumunda tagara ikoko ndobva vatanga ivava mwana wacho atori ne4 years izvozvo zvikamusikana ndobva tagara kumba kuya ndobva vatanga noisi zvikanziwe ndakakuramba karibva panapa tikati ini handichakwanisa kuenda eno zvikamukundiramba kuti enda kake chi7 matora sabhuku matora madzitete angu matora vevillage matora vechechi vachiuya vachienzanisa saka ezvino ini ndaneta handicharamba ndichitsiga zvinhu tichienda kumusha musoro nauri kuti birikemi urikuti hadzise vachigara nechi nyaya dzekuti asabaya kudari achiti ndidaidhirei baba nemudzimai wangu ndiri nyaya yekuti ari kuti vajekese kuti sei vari kugara nemudzimai wangu inini nemudzimai ini ndichigara kwangu mudzimai achigara pamuna baba timabaza sei mukugara nomuroora uyu asingazivi uyu kuti tigare nawo anga achitanganisa ahumba ndakati vaimese kugare nofuna kuponera mumuna ndati uyu mwana wenyu mwana wangu ari kuti mukadzi uyu ari kumunda sei kugara naye uyu ndisingamuti handiti ndiye akateera kunomutora kwaari iwe sei kugara nomudzimai waka vabvunza kuti sei baba muzvigara sei baba mugara mudzimai ndowako ndowakamuteera kwamutora ndikobvisa cheti kumunda kuti vaigere apa kugara kwari kuita pamusha apa uri ande aniwe ava ndovandakagarira pamusokagarira pano zvese apa ndokusapotwana pano zvino havana chavanotoita murume wangu baba kubva vana vangu vese ndatezvara vari kutongotengera vazukuru vavo ini ndichienda wandivabatsira basi that's why we apira kuti iwe haasi kuda sei avari kugara navo nechi newe ava ndo vakandidzosa baba atadiwa ndo vakanditeera vakandokadzosera ndakamudzosa kuharare ukadzosireya dzosa kwandikaenda kuharare kutowirirana taitodanana zvisiri 4 years ndandikuira mazopesana pati ndikuzovapa kwemba dzakazovapa after atobva kuharare ndati mazopesana pati pamukapesana tauya pamba takugara zvisikundetsana kokuti kwakutorovana tongokokotedzana sizotobata shambo iwe ndobva aiwa sara wega ugondogara nesati watoutakura waenda naye sachandinesa ndiso ndakazotanga kumuteera inini kuti mudzimai dzoka kumba tigare vakatanga kuti ati baba enda kumba kwako handikuona panapa yaramba ndichienda dzoka baba enda kumba kwako vakazotanga kuti bhadharise vakanditenga mbudzi 2 utore mukadzi uyu ndikatenga mbudzi 2 ndakaapa muchipani dzainzitenga upe ndipewa right nyaya iyi tisingatenderere semaonero angu iwo waita semwana une shoko rauti uchaunyatsobuda pachena ndinotaura kuti baba imimi magariro amuri kuita nemuroora wenyu maonerwo azviri kuitwa nemwana wenyu haasi kugutsikana nemi kuti mime makangogara chete nemuroora 4 years muine muroora wenyu uyezve muri kubhadharisa mwana wenyu nyaya yembudzi izvozvi tiri munomu munhu akada kutora chinhu chinokuvadza achida kuuraya munhu anotadza here tiri muno imimi baba atadze idziviriro rudzii inoti imimi munotakanutsa mwana wenyu kana kuti kutakanutsa muroora momuisa mudhuze menyu momuvakira imba mwana uyu achiramba achigara kana kuti aine musha wake kurutivi maida kunyanyodzirira zvakadii pano ipapo pamusoro ndangana pakuvaka imba iye ndanga ari kwati vakaimba akatopisa hembe kupa biriti nyaya yakutaura yembudzi akabva mbudzi dzaibva dzaitwa kwate zvakati andisini ndaida mbudzi asi zvaake ndiyo vaida mbudzi idzo tonyaya yomukomana uri kutenderana here nababa vako kuti iwewe ndiwe waivaka musha waiuvaka uchiti kudii handina kuvaka musha zvandakaita pavakamutora mudzimai uyu indakabva kwaara ndatofonera chinzi iwe mudzimai wakaparadzana naiwewe
arikuvaka chi auda kutovaka ndakasvika pamba inini vakaunganidza zvigubhu zvemvu foundation isati yatirwa chinzi bridha kuti akavaka nhasi ndakasvika ndikati ako zvigubhu zvatikuona pandezvi wati mudzimai wako wauri kunzi ukanzwa shoko uri kunzi mudzimai wako uda kuita sei ari kuda kuvaka pamba pana mudhara pepa iwe usati wamutora aiwa nyaya yekuvakwa atiwatati ndindakavaka musha ndikabhadhara mbatya ndikutaura kuti ndakauya handina kubhadhara mbatya dzakubhadhara nebhiridha ndakatouya pachida kuvaka ndoba ndavati handina nguva yekuvaka musha uchigara kuharare mukadzi ari pamusha pako pambaba ndo panga ari papo aitogara muimba nababa asati avaka pato jeke saka paukadzokorora kutora mukadzi uyu pechipira paaenda wamutevera iwewe kuti azoya nenhumbu yemwana uyu ane 4 years ukaisa kupi mukadzi wako iwewe ndikaenda naye kumba pastendi pangu kumunda pana baba iwe uchigara kuti pandakamutura ndaigara ndobandauya naye twatakagara pamatesi ndovandasiya zvokuharari apa ndanzwa uchiti ndakauya ndanzwa unzi ari kuda kuvaka ndakazobuda mushure mungatorwa nanababa nyatsobuda zvakanaka ndakazobuda mushure mungatorwa nanababa iswa payadhi pana baba ndokandataka kumutera chindipechi mudzimai wangu ndokuhatadza kundipa ndakatendera ndikaenda kwanatete vakati tikwanise kupinda mumusha menyu nokuti mwana wedu ari mumusha menyu yanga ari pano ndopataigona kumirira panyaya yemukadzi wako ati apa ari mumusha mababa wako kurati iwewe nababa wako ndinofanira kujekesana kuti kwasiwa nemudzimai wako ndovandatadza kumwana saka ndakazobuda kuenda kuhani ndovandatobvunza kuti vanhu vakita sei vatopa program yekutovaka patobhiridha kutotsvagwa bhiridha kutokanya dhina kutaiti avake ndisisipo pamba ndisisipo ndizvozvo baba kuti musha uyu wakazovakwa uyo asuduruka pakabuda kumunda avo vese vaigara kumumba mangwenini uyu achizobuda ndakaenda kuharare ava nobati tenge ichivaka pakatira pakanga kachivaka kudhara vakazotama ndavapastendi achitenda kunoda kunodaisa munhu saka pavakaenda ikoko manje uyu aiti kana akabva kudoro aizvikatanurisa chiwano mukazi wake ini ndakazoona kuti ai nyaya inozotinetsa mangwana vanozipana kumunda ikoko tichienda naamai avo usiku kuno vatakanusa chiuyai muzokere panga muri mugara ndoba akazouya akawana mudzimai ativaka akapabhirika chi hembe dzake dzekubhadhara inini pandakandiri inini kuda kuti dzokerere kumashure zvishoma mondiregerera handinaika baba imimi muri kuti imimi makatora muroora nechikonzo chekuti vainesana kumunda handika kuti vaiye padhuze handika asi musha uyu wamupamba penyu handika ndimi makavaka muchivakira muroora kuti vagare papi asi mwana wenyu akavaka handika kutanana kwenyu azviramba patiri chinde pokuti muroora wenyu kana achigara mumusha menyu ari kugarira imimi akata kugarira murume wake zvakanaka mwana wenyu uyu nemuroora wenyu uyu vari kuwirirana here aiwa toda kuwirirana kwokuti vari kugarisana here pambapa lokuti akuti ane 4 years tisiri tese asi achichengetwa nemi atiwirirana ika kuti ane nguva yakadeba zvakadii muroora muchigara naye handika baba tifamba nenyaya zvakadi zvakanaka naye handika tiri kuti uyo ari kuti pano zvino handisi kugara mudzimai wangu handika ari kugara nababa handika ari kugara kwake wega handika kwenguva yakadeba zvakadi ndeyavati 4 years ari kunyapa handika zvakanaka zvakanaka imimi muroora wenyu pamukugara naye apa payadhi penyapa handika muri kuona here uyo achiuya kuzogara nemukadzi wake vachiraragara vesana zvekubikirana achirara pakarepo achirara ipapo kusena vachitomuka vesana papamusha aiwa hamundiudze zvekubvunza mipindura zvoda kudi muda kupindwa handika zvakanaka tazvinzwa matimi vari kugara vese apa handika ko ari kusapota mhuri iyi ndimi here kati ndimi ari kusapota mhuri iyi ndini uyo haana chaanacho tiada kuti uyu haasendi saka ndo inonge chitengewa vana ndichivapa saka ndimi kuchengeta mhuri yesei vese nayeyo nyaya yati kutaura panapa kangu ndakaona eji yamuri imimi baba imimi
neeji nomuroora wenyu uyo nevadzimai venyama nemwana wenyama eji yekugara kwemuroora wenyu kao haisi nyaya yekuti angagarire panzvimbo, nyaya yekuti angowana zvekudya. Achiri mwana muduku anoda sevhisi yaanoda inokaiparipo pemwana uyu. Imuri kumuprovhaidha here sevhisi yacho muroora ati ndimi here mukumba uyo zvekuti kumba kwaakabvawo kune nzara zvokuti haakwanisi kuwana zvekudya uko. Ndati mushango akabvawo ndimi here zvokuti haakwanisi kuwana zvekudya uyu muroora. Sei akuramba achishingirira kugara paari apa murume wake asingaombe sevhisi yakainga kubvomba kwake. Izvozvo semunhu mukuru ndo zvamaifanira kunge makaziva kuti muroora wangu kana asingapindirwe mumba nemwana wangu hapana magara ingaite naye pake. Ndo zvinhu zvanga zvikakosha izvozvo nezera rechinechi. Neimi mukuzoona mwana uyu oramba kana kuti wokwira dare pamambo rozosvika pamambo kuno kuzobva pasabhukiso kuratidza kuti pane something caucus chiripa kuti baba vangu sei kuramba vane mukadzi vangu pamba ini singamuti. Ndo zvakwira dare kuti muzvipindure inini kuti sei muchiramba umu isevhisi ipi yamuri kupa yokudya. Funge zvinhu pese patingagarako vanhu vese havasi kushanda, ndimiwo zvenyu muri kushanda muchinokuti vachipenjeri nyaya mukwanisa kupa zvikafu, asi izvo zvikagarira vese vana vese vakagara vane varume vavo havasi kushanda. Sevhisi hombe yati kutaura ziyeri kukwe reribonde paumba sotoona zera rechireyara muri kumba here iye ukuri wana kuti sevhisi pamusoro ichangamiri murume wangu ari kunyepa paakasungwa achienda kujeri akasungwa mumba mangu achibuda akaenda kujeri akadzoka musi wa21 September. Adzoka 21 September akasvikira kudoro, arara kudoro ndobva atadza kufamba. Baba ndobva vafonerwa kunzi mwana wenyu auya atadza kufamba. Baba vakati aimbomupai mvura kana mupa chikafu achasimuka achita sei achiuya. Zveshuwa murume wangu akauya kubva kujeri ndateera kunomuona ndobva asvika ndobva ndatanga kugara naye mumba. September, October, November, December ndopa akabuda mumba. Mushure mekunge ini ndakalona chikwerete chefoja ndobva ndavati mukai tinochera makomba tinokuita se zvefoja zvikanzi handiudze zvekuita handizi mwana mudiki. Ndikati kwete mukadaroka ini ndoita kunge ndisiri kukudzai zvebasa. Murume wangu akabuda mumba muna December kubva abva kujeri. December iye uno ndopa akabuda mumba. Abuda mumba inorara kumba kwa baba mudining ndomairara kwete kumba kwaari kutaura. Baba yavo mudining kumba kwa baba ndomairara kwete kumba kwake kwaari kutaura. Kumba kwake kwaari kutaura ikoko kwakazoya vanhu kumba vakati zvaumbika iwoka uri kutoshaisha pachivanhu. Mai vako unovabhadhara nei? Mai vako vachabuda mumba machida kuenda panze vopinda vachikujamba here? Ndobva kumba kwake kwaari kutaura kwane 2 weeks vachirara ikoko. Vachiuya vachidya sadza chikafu chandabika nini chabikwa namai vachidya zvokunzi hanzi ndine 4 years changamire muri kunyeperwa. Murume yakabuda December 2 weeks in zvodzi ari kurara kumba kwake. Iwe kutaura zina yaka ukupikisa ipana zvakupikisa vataure panyika kuti madhezi ari kundudzazve ari kunyepa. Ndatone nguva nyaya yavari kutaura yekuti hanzi ndakazoenda kujeri uye akutoti ndakazoenda kujeri kubudikidza nekuti ndarova baba. Sorry, ndakazoenda kujeri nekubudikidza ndakatozorova baba ndida ndipiwe mukadzi wangu ndida kuti ndakatozoraaitsanangura zvakaitika inini kuti ndizorova baba zvakaitika last year iyeyo ndakarova baba ndichida kuti vanhu vapindire kuti vakwanise kudzoma baba kuti nhaye muchiramba kugara nemudzimai wemwana wenyu kusvika nhasi sei but havana kuzozvitarisa kuti chii chaitika kuti uyo aroi baba ndabva ndasungisa ndaenda kujeri. Ndakadzoka kujeri September pese pandakasungira chienda kujeri ini handina kusungira kumba madu ndakasunga kumba kwangu imustate ndokwakandisiya kuti aende kugara payati vana baba. Right, pakuzosvika pakuzorora papa asi kufunza pane zvekutamika here pakati pamukadzi wako nababa wako? handina hangu kuzvitora sekudaro. Ini ndaida kungonzwisisa kuti sei kusvika nanhasi vachikugara naye. Maona nyaya mukarorero ndimukarwa nomwana uyu akanditema matombo akakutemai matombo nonyaya yemukadzi wake
aiwa aitaura wataura here aiwa aindu atibvunza wakatemerera ndaida kuti vanhu vapindire kuti mudzimai wangu uyu paakaenda kumunda kuseni achibuda mukasusu ubadira fodha yake ndobva aenda kumunda amai akati enda munozvima mukomana asati asafure chibana chinhu chinomwira nomuchenji asati anomunji fodha dzinosiyana ifodha rudzike handizivo kuti angadisei ndovana ndasvika ndatoona chiro ndisafurure chibage asati aona munhu chikanzi ayo mudhara wakapusa seri ndokumamisa nhasi ine mboti ari kutamba semunhu asati azvita kwanjiri atatora haswa munhu akuya ndovanaaomba pandakatiza ini ndoda kutiza ndobva ndirwa dombo ndobva ndatora pandakatendeuka kuti ndotarisa ndobva ndirwa domba kuti nanhati baba hapana kuita mushemushi ndabva areni muzukuru wake eyo ndobva ndati areni kunoda kuwara ari ndobva amai ati sekuri kuita sei ndobva adzoka kuenda kuna ari ndobva tiza takazotiza tatu taenda takaenda kumba amai vakati kunoita sei ziso rakwara ndakwara taisa musakochii ndikati ndakwara ndobva ndasumuka kuenda kuuya kutotiko ndasvika paklinika kukanzi kuti uraitanga waenda pamapurisa ndobva ndazokera kumapurisa ati kochii ndikati andatema pana madhimamwa ati kwese ikoko tiri kutenderera ini ndaifunga kuti imimi baba semunhu mukuru izvozvi ndandoda kunzwisa kuti ndimi mambopupura makati ndimunosapota murimi munosapota musapotero rudzii ivo vari pakati pekunetsana wamunomupa chikafu kana kuti iri mari ndiani pautu hwevana apa pana wandinopa mari chanoita ini ndotenga zvinhu ndabvunza zvakajeka ndati pamunosapota murimi munopani pakati pavo pautu kana iri mari kana zvingave zvimo ndombunzo wandabvunza chandinge ndatenga ini ndopa amai avo mai ndanoshera muroora wavo nevana vechikoro ndopa amai avo kuti vanoziva kuti vana vechikoro nyange nanyange vari kudzinga kuchikoro amai ndivanoya kusvitsa zvinhu kumuroora amai avo muri kuzviona here kuti mwana wenyu imimi ane chigumburo nemi nemukadzi wake nhasi muri kuti kudii pamusoro pekuchengeta kwamakaita muroora imimi makatora muchitakanuri kana kuri kuti kuchengeta kwandikanichira kana zvisatenderwa kuti ndikuchengete akwete kuti zvisisatenderwa tati nhasi ari kubuda pachena kuti baba ndakakurwisai nechikonzero chekuti imimi muri kuramba makabata muroora wangu imimi muri kuti chii nhasi ari uye adzoka kakujeri ari kupupura zvaakakuroverai chero anga asina kubudzai apa akubudirai pachena imimi muri kuti chii nekuchengeta kwamuri kuita mukadzi wako ako tongosiyana nazvo kuchengeta kwacho iye usapotawo mhuri yake nevana vechikoro vacho umwe ari kuera form 3 umwe grade 7 umwe wacho grade 5 chandakabatsira ndini nemadechikoro uyo asina kana zvaarumba muri kuona mubvunzo wandambokubvunzai pai baba ndichiti muri kuona here kuti takadzokera kumashure kwandambokubvunzai kuti munhu akada kuuraya munhu munomu aine chinokuvadza anotadza here makapindura mirai makapindura makati haakundike muri kuona here kuti imimi matora muroora auya zvakada kutokonzeresa rufu rwenyu imimi vacho nekuda kwekuti uyu ari kutaura kuti sei muchiramba imimi makaisa muroora mukadzi wangu padhuze penyu ndakaisa muroora nekuuri kuti vaigare pamwe pamba pamaizvozvo chaizvo vasaende kuseri kukwarukira noise chiaigara pandikuye panokochiona pandinge chiona kukaita noise ndogona kungobuda kuti kochichachiakuitika ndozvandakatorera vana munokundika here ini kusapota muroora wenyu ari kumba kwake nemurume wake aiwa kumba uko ndakati uko hazviite kuti muchigara uko vaigare padhuza pavaigogara poko pakazoenda pandikazova pastendi kuti chendai munogara kumunda uko ndovakazobva nyaya tiri kutaura baba hatisi kudzokera kumashure tati izvozvi semamiriro azvaita munokundika here imimi kusapota muroora wenyu nokuti hatigonewo kupesanisai kuti imi musasapotei vazukuru venyu senzira yamuri kushandisa kana iri ndiyo chokwadi hando chaiyo inoitwa pachivanhu ndandiri kufunidza kuti imimi nemuroora ndimuri kuenda kunotambidzana zvinhu ava amai varipo ava
ndopama ndizvozvo ndo zvandiri kuti saka nhasi muri kuti kudii munotadza here kuti muroora adzokere kumba kwake musapota vazukuru venyu uyu nemudzimai wake vari kumba kwavo kana vachizokera kumba kwavo vanozokera kuita kuti kana mangwana zvinenge zvavazoita iwawa zvinondirekusira wenini kuti kana zvikaita mapurisa kana zvikaita sei mutoziva kuti akamboenda kudare akanzinga nhoroondo idzodzo hatisi kudzida baba tatimi muri kuti chii ngadzokere kumba kwavo handiitika baba wako vari kuti mukadzi wako wasununguka kutora mukadzi wako udzokere naye kumba kwako iwe uri kuti kudii izvo zvako mudzimai ndiari kuramba airamba akakuti ndiende naye right aiwa musati pese ipapo paabvunza pakatonakisa chikumbiro chemurume wenyu ari kuti ini ndinoda kuti tidzokere kumba kwedu kwatakavaka kumunda imimi semadzimai vacho muri kuti kudii pamusoro ichangamira ini ndinogamuchira asi dambudziko riripo chekutanga munotanga mapindura munzwa kuti toda kuenda but hamukasike kuti asi munogamuchira kuenda nemurume wenyu mirai makadaro iwe uri kuti kudii mukadzi wako ati ndinotenderana nemi kuti tiende ndinogamuchira hatikwakugamuchira kokuti ndere ndichichi ari right sei iwewe uri kugamuchira uchiteta mudzimai wako nyaya iripo ndeyekuti panguva yagara haiwazve panguva yagara achigara nanababa munoziva izvo ndikutobikirwa namai pamba pawo ipapo iye arikubika pasaidi pake apa amai ndo ari kundibikira ndotosvika nditobikirwa namai ndichitodya sadza chitobuda tiri ipapo uri kuti kudii iwewe pamusoro pababa vako ivo vatenda kuti tora zvako mudzimai wako nemhosva yavakapara yekukutorera mudzimai wako vachimbogara naye kwenguva yawataura iwe uri kuti kudii aiwana ndichazvikwanisa ndakutya saka buda pachena kakuti iwe hausi kuda mudzimai kana uchiti hausi kuzvikwanisa zvisina zvikwanisiro nekuti chinangwa takatonzwa musoro wenyaya uri kutaura kuti iwewe tikubvunzire baba wako kuti sei vari kukurambidza kutora mudzimai wako nhasi tataura vapupura kuti ano ndasununguka uyu mudzimai wako apupura ari kuti neniwo ndagamuchira ndinoenda iwe uri kurambira papi kwese uku kwandiri kupa ndizosvika pakurara ndichiteera mudzimai ndichida kuti adzoke pamba ndikasvika pakupiwa gupuro ndaenda kwatizvara chinoteta ndakapiwa gupuro pamberi patete wake naye ndakaenda kwatizvara ndati baba ndikukumbira kuti mundigadziriwo nyaya yakuti mudzimai ndikwanise kutora mudzimai wangu nababa vakandirwira naye akaramba ndamboti akaramba ndobva vanditi kana achinge aramba ina handina zvanokwanisa kuita ndikati baba ndokumbira ndiite se ndikuye nemwana wenyu ari mupenyu pane kuti mupote muchitaura kuti mwana wenyu ari mumaoko mangu nenguva yaagara ari mumaoko mababa vangu atezvara vakataura ati hazvikwanisi kuti ndiite saizvozvo vakazonditi oraiti zvaunofanira uyana vabereki vako ndakaenda nababa namai pamberi patezvara mushure mengu ndakuya naye vakanditaura kuti tsanangura nyaya yako ndikati baba namai ndakauya pano chida kuti ndigadziswe nyaya yemudzimai wangu vakati handina kuchandokwanisa kugadzisa pano nyaya yako unogadziswa nani nevabereki vako vakanditi uya nemwana wangu wacho ndikwanise kuita se kugadzirira nyaya yako mwana wavo akaramba tikadzokera ndikaudza kuti mwana wenyu aita se aramba mushure mangu ndaudza kuti mwana wenyu aramba akati kana mwana wangu aramba zvinoandazvitokochandokwanisa kugadzira ndikati haiwa kababa imi mwana wenyu angarambe kuti auye panapa kuti mudigadzise musha wangu nemwana wenyu saka ndinogona zomba mutemo wanoteera achitadza kuteera baba zvina ndikudzorei imi baba wenyu baba ndikudzorei mwana wenyu ari mberi togona kupondana kumboko vakatadhina nevabereki vako pandikaenda nababa namai vakataura kuti tsanangura ndikatsanangura sekutsanangura vandaitawo vakati ati manje ndinasikuita hatisi kuzvitambira kutaura kuti muchidimbu iwewo uri kuramba mukadzi asi mukadzi haasi kurambika nekuti ari mumaoko mababa ndizvozvo zvoti ndizvozvo mukati ndizvozvo asati apedza tsanangura tabva ipapo haiwazve hamuti tabva ipapo handina tachinyangwa ndandikaendera kwatezva ndikuda kugadziswa nyaya yemudzimai wangu hakuna munhu munhu aigona kundigadzisa nyaya yemudzimai wangu kuti kunze kwatezva nababa nokuti ndivaigara naye
ndiwani vari kwamasikuloti ndobva vati hazvikwanisa kuzvigadzirisa vakataura aiwa mushure mungina vatura kana asingati ndipe ndigara naye nini ini ndikuda kugadziriswa nyaya yekuti ndigara nemudzimai wangu atati aiwa ndipe ndigara naye isusu ndikati baba mukutaura kuti muda kugara nemudzimai wangu ini ndikuda kundigadziriswe nyaya yekuti kwanise kugara nemudzimai wangu baba ndikutoteta kuna ati zvati vapindire nyaya yekuti mugara nemudzimai wangu ndati aya kana asingati ndipe ndigara naye isusu kwese ikoko takunzwa izvozvi nyaya yedu yakureba tati saka uri kuti kudii baba vapedza izvozvi kana ndakatarisa baba hatisisina kana mubvunzo navo vapedza vati ndinotenderana kudzosera mudzimai wake imweni pamwe nguva tapotsa pakuti vakukumbire ruregerero pakugara nemudzimai wako anokumbira regere ndiani baba wako pamwe ndopa uri kumirira kuti uri kuti kudii buda chaizvo ngatanga ndipindura ipa iwo baba ndovaninga kukumbira regere nini ndati iwewo uri kuti kudii mukadzi ati nyaya yamauya nayo taigamushira baba tinoenda kumba nyaya yawauya nayo mwanangu mazwa baba ndayagamushira chindiregererowo mwanangu unotakura mudzimai wako oenda zvako naye kumba kwako uri kuti kudii Kakusoroika baba. Kakusoroika baba. Nomwana wenyu. Muri kuona imimi kuti imimi uyu muroora kauti. Asi mwana wenyu kauti. Nasi uno imimi kupinda mudare nomuroora mwana wenyacho kukwirira idare. Mukupaona sei? Mafungiro yake yaita kuti anikwirira. Kwete kuti mafungiro yake pakabhenda nanzwaka imimi hamaifana kunge muchikwiri wadare nomwana wenyu uyu imimi muroora uyu asiri mwana wenyu hapana kuita pakanaka pasina kuita zvakanaka anga asingazotema nematombo ainditaurira aiwa ngatirege kudzoka shure ngatitaure zvatinge tapindurana chokutanga ndechokuti mwana wenyu imimi ndimi mabereka mwana uyu mwana uyu ana abereki vake hazi mwana wenyu manzwaka uyu haifana kukwirira dare kuti takwirira baba wangu kuti sei vari kugara nomudzimai wangu aitofana kutoti ndikabatiwa mudzimai wangu naatezvara ndikukumbirawo kuti vari kugara naye sei ndisina kurambana naye ndikuda mudzimai wangu patakutoti ndinoda mudzimai wangu kubva kwamuri yachakamire papo dambudziko ripo ndekuti panakatora achigara pamba andamboziva kuti baba imimi ka nimuonere yangu une nyaya mazino nyaya yamunayo makaona ipapa pamwana wenyu ndiyakutadza zvenyu kutobuda pachena kana kubudzira pachena chikai kuti muri baba pakuzosvika pakuzorohwa nematombo ipapa pano nyaya yenyu matombo yamukarohwa pamusana pomuroora uyu wamukuramba mukachengeta mazino muchengetai kuti uyu so izvi pamwe pane zvaari kutocha kutaura sekuti muri baba izvozvi ndesanga mukarohwa nematombo imimi chii chamukuramba panyama yedhongi yamusingadyi nimi kuramba muchingoichengeta ramba muchidai uye maifanira mukasirasa kuti mwana wangu kana wakaramba mukadzoka ndiwo chii unodya nyama iyi mhenu zvienisekwa mukuona uyu kauyu mwana wekuramba kudai so achidai so ari kufunidza kunohweva kuti hamene kune imbwa ikaora iru achipfumidza imbwa ikaora kuti hapana imbwa ikaora iru iri kuramba ichiya mumweya make ndimi nomwana uyu ndesanga akakurira matombo imini akakurira pamwe matombo nemamusana pemukadzi wake uyu imi maifanira kunge makazivira mwana wangu dai vanga muri mukatokwira dare zvekuti mwana wangu ngaasati mwana wangu handiongozibai pamusha wangu ini manzwaka saka izvo zvipani nemaonero yangu mwana wayo ari kutofungira imimi kuti munogona kunge muchitogara nomukadzi wake sei kuramba mukati kwati naye muchidai
chikonzo nei manje ndizvo zviripo ndizvandaingofunga kuti ndikuchengeta vanhu kuti vagare papamucheto vasandichene pakuchengeta vanhu panga pafanenge pane period kuona kuti apa ndopanga ndasvikira pandapererapo kwete kuramba mudaro chete vanogara vaigara vese vanogara vese pamusoro neurombo nyaya itange yakapusa asi haina kupusa haina kureruka kunyanya amenga tine masabhuku ari mukati umu hanzi ngozi yerombe iganda nzara zvichida kazhinji patsika dziri dzechivanhu wakaona kana amai vazhinji vari kurasa mvura apa vachiita kana weti ungodaisiwo chete imhosva yekuti unogona kutoripiswa kana kuona baba asi zviripo ndezvekuti mukomana uyu haasi kuda natsodudza zvizere zviri kuitika pamushaka zvichida pakatoya kuti patozomhanganwa naizvozvo pane kutaurwa kwaitoitika zvinotosanganisira zvida nevevhileji pamwe kana nasabhuko kune zvanga zviri kutoonekwa pamusha uyu zviri kutoitika saka ndati nhasi makezi akawanda ende tango nemakezi marairi chete atatoita ende patitona nenyaya iyi kai ndinoti tinogona kutoiswerera saka ndachifungidzira kuti samambo ndoda kukumbira mhuri iyoyi kuti svondo inouya toda kuipostponda kuti tizoita svondo nyaya iyi ndakukumbira baba mhuri yenyu svondo inouya tinge tiinayo kudai nyaya yenyu yakaoma yakapfava ndinoti taure zvinhu zvakati wandei ndosaka mukona mukomana wayo haasi kuda natsodudza ipapa saka ndataura kuti hazvitenderwe saka muchiona kuti ari kusvikawo dzimweni dzenguva kuti kana ane zera hati kana mumemeni mamunero haatenderwe kupinda ndosaka ari kutya kuti kana ndakati izvezvi ndatenda kuti vandichitakura mukadzi wake asi pane zvaari kutykaiye zvandoda kutotya izvezvi mambozwa zvakaitaura mukadzi ndiri kumuda asi pane zvandakutyira upenyu hwangu pane zvandakutya mamunzwa achitaura kudaro saka tiri kuti isusu hatida kuimhanya nyaya svondo inouya tinenge tiinayo zvekutaura tinazvo zvakawanda nevapupuri vamwe vacho navamwe vokuti vanogona kutopupura ipapa kuti aiwa zvinhu zvakadai asi nhasi ndaramba zviri kunzwika isei nekuchajamba nekupingiko yodzoka futi